It was a perfect day, yeah? Nice. And I ended to feel out it was something else. It was different. At least you know so that's out. You Listen, I want to order my favorite food ndafara nasilangera. Well, utora chifuta ka. Nasine tsofara kuzonyonya tsondisiya tsotsa zvinhu zvandinoda. Ndozvanenchide izvo zvotale kuti tingospend all day redo tisingatukani. Singanetsani or what? Yeah, that's right. I wish the rest of our days would be like this. Binonzi sikamangwana tikufana kuita sei? Mangwana tikuona neri? Baby. Mangwana tikuona neri? Yeah, what time? No one does the time you the loop and ita urongo wacho. Mangwana ndifunga chona nanga. Ndononoka kubuka. Sikatufana kutanga kuma 11 nenda kupina mtown tisangana na 12. Oh, you're coming to pick me up. Yeah, we're gonna take the restaurant yipi. Baby, mangwana mfano unyaso nditreat sesho wandita nasi. Noziya. Baby. Sorry. Antukonoti chi. Apa uri like after my pictures yangu asikana nchitaura nenziyani koshu. Urutore chifoni yangu. Ina phone yacho yoyo. Ayo wasa ubate phone yangu maniuti. Apa uri kunwa. Na ubate kunwa mkana ukuta sisi. Unozvo kudaro. Ndo zvandisingaite zve. Usikane kuita seko. Kana bodo vedwe. Wambokwesha mazino. Uda sei sauri para kuti zvako. Ndakapfeka mask zvingori wesi ndikubuda motikari mako Buda. Zvekudaro. Kudzi ndo nyarara. Kudzi